Halo. Ndati mvura yandanamatira iyo. Mvura iyoyo unoitora woigeza kuzasi uko. Unogeza wakaisa mubhaketi kuti mvura yacho irege kurasika. Kana wapedza kugeza unodzorera mvura iyoyo mubhotoro. Mvura iyoyo unoichengeta. Kana wabika chikafu unozodira mvura yemuchikafu chaunopa hazi wako. Ukabika chikafu uisa mvura iyoyo. Unoita for about 4 days uchishandisa mvura iyoyo. All what it means is paunoshandisa mvura iyoyo munhu iyeyo kauya haachafi akabva pauri. Chero ukanza kunzi aenda ukaita girlfriend aita seadidi, don't worry, he will never leave you. Izvozvo ndo zvichaita kuti agare pauri. Ndaisa miko pana Mwari kuti azofa akakuramba. Achaita zvaunoda iwe. But make sure you do this. Right, that's number 1. Number 2, chitora photo, utore piki yekuzasuku. Right, unotora piki yebeche nditika zvakanaka. Unotora kufront kwaro wakavhura makumbo pichana. Utore pane light kuti rinyatsobuda zvakanaka. Seri kutanga riya irakauya nezoro riya rina kubuda mushi. Seri kutanga riya iri. Kana watora izvozvo wotora pa breast apa. Pasina. Ndinoda kuzoti kana imwe nguva ndogona kutadza kukufonera. Kana mweya ukati ndikunamatire ndinozonamata ndakatarisa ipapo ndichachengeta mugalari secretly. Ndo zvakakosha saka woita izvozvo. Tikadaro manje tinenge takunda. Ende let's hope andizoti kana ndakunamata yomira because chinhu chako chakanaka izvo.